Good evening, family. God bless you. I'm so excited to be coming your way on this platform. And you know, every week we just look for a day. And to know whether it's a Wednesday or a Thursday, it was out at 8 p.m. over Facebook Live as we worship, Facebook Live and YouTube as we worship God together. Now I want you to do something good. I want you to share this live broadcast. If I can have 100 people that can share this broadcast, it can help us to reach out to a lot of people. You will be partnering with the work of God by so doing. So I want you to share the broadcast. Take someone. Tell someone that we are worshiping God here on this wonderful page. God bless you. Now I want you to connect your heart and your spirit. Begin to pray wherever you are. Father, we thank you tonight. We say, Abba, Father, take over. Take all the glory, Lord Jesus. As we lift up our voices as a people, we pray that you meet us at the point of need. In the mighty name of Jesus. For God has highly exalted him, and he has given him a name that is above every other name. That in the name of Jesus, every knee shall bow and every tongue shall confess that Jesus is Lord. We pray for an awesome atmosphere in this place right now. Atmosphere shift. Esede belida kande berede sudabaya monosha misa imibe saya monosha misa imime sai monosha misa nimime Messiah monosha misa. My God, hear me, Messiah, monosha misa, imibe Messiah, monosha misa alado shadaba himime Messiah mandisha shamisa. My God, imime Messiah mandisha misa. My God, imime Messiah mandisha shamisa kadosa debe imibe. My God, Messiah mandisha shamisa. My God, imime Messiah mupenyu wangu mandisha shamisa imibe
Messiah, Mandisha, Shamisa, Imime, Messiah, kwa manifisa niko kure, Mandisha, Shamisa, na ime nisina kudaika, Imime, Messiah, Mandisha, Shamisa, my God, Imime, Messiah, Manisha, Mandisha misangu inini, Mandisha misangu inini, my God, Mandisha misangu inini. Zamanitira ndinozuona ndinozvitenda, Zamanitira ndinozuona ndinozvitenda ka aya imime Messiah, Zamanitira aiwa ndinozvitenda oka, Pamandipfisa aiwa ndinokutenda kani, ndaive ndisina kudaya sine nyasha, makandinyurura kubva mumatope, aiwa munokona kani, mandishamisa, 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 imime Messiah, aiwa Misa, my God, Imime Messiah, Mudasha, Shamisa, La Boshata, Imime Messiah, ekuti ndimi Mwari Baba, ona ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu, hakuna umwe watinoziva kunze kwenyu, tati ndimi Mwari Baba, aiwa ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu, munosimudzira munoshandura, tati ndimi Mwari Baba, wana ndimi Jehova, ndimi mponesi wedu, anamosanda nekodabaya nanamasada tina simutsira sitarenyu imi Mwari Baba, era basande nene kona masoda ina mamoso ne mebebebeli adabaha tina simutsira sitarenyu imi Mwari Baba, take all the glory, all the glory, my God, Almighty God, take all the glory,
glory, my Jesus. Oh Lord, tonight take all the glory, oh God. Take all the glory, all the glory, Almighty God. Take all the glory, all the glory, oh Lord. For your faithfulness, my God, your power and your love, take all the glory, all the glory. I want you to connect in prayer wherever you are. Begin to pray in the Holy Ghost. Something is happening to you right now. Something is happening to you. If you are sick, you are getting healed right now. If you are bound, you are getting released right now. My Bible says, upon Mount Zion there shall be deliverance. We decree and we declare that as we worship, prison chains are breaking in the name of Jesus. Prison chains are breaking in the name of Jesus. Pawakasungirirwa urukuregezwa manerwa nas. Pawakasungirirwa urukuregezwa manerwa nas. Lift up your voice. Enamande deketeria da babosha da balada. For your faithfulness, your power and your love, take all the glory, all the glory, oh Lord. Sengi tinga wena elara basona na maha. Tinga wena ila bosande de baya la da baya da bosada da ka. Ini doda imi nichengeteze munyasha nichengeteze munyasha Janda Digoanda Munyasha Te Dichengetetse Munyasha Hadosada Nichengetetse Munyasha Tenyu Nichawanda Nikoanda Munyasha Te
Mwari ndichengetedze, chengetai vana vangu Mwari, chengetai murume wangu Mwari, panoshanda muchengetedzeiwo, chengetai mudzimai wangu Mwari, panofamba ndichawanda, ndikowanda munyasha dzenyu. Vana vangu Mwari ndichengetedzei, vachengeteiwo munyasha dzenyu, vachengetedzei munyasha dzenyu, vachengetedzei munyasha dzenyu. Ayana masonda ichawanda, ndikowanda munyasha dzenyu. Batana wokorwangu nifambene, fura meso wangu ndione zvemweya, nzeve dzangu dzigokunzwa, undiratidze nzira dzako. Bata ruoko rwangu ndifambenewe. Let it be your prayer tonight. You need him to be with you. Wanavura meso wangu ndione shemweya, nzeve dzangu Mwari wangu kani zikokunzwa, undiratidze nzira dzako. Hayandono mosande la mando da bosana mande daka. Bata ruoko rwangu ndifambenewe, ndifambenewe mweyamchene, fura meso wangu ndione shemweya, nzeve dzangu dzikokunzwa, enamosadaba undiratidze nzira dzako. Chero uchiziva kwauri kuenda, you need him to be in front of you. The children of Israel vachibva kuIjipita, the Bible says they made their prayer vachiziva kwavari kuenda. It's not like vanga vasingazivi rwendo rwekufamba naro kana nzira yekuenda kuKenani. They knew the way, but the Bible says they said, Lord, go before us. They knew the way. Unogona muchiziva kwauri kufungira kuti uri kuenda, but you need him to go before you. You need him to go before you. You need Jesus to go before you. Anamasonda nzeve dzangu Mwari wangu kani, wadzikokunzwa, undiratidze nzira dzako. Halalabasonda labadoshanda bababa. I love this part. Ndimi mweya wa Mwari, mweya aserene simba, unarekundibatsira mupenyu wangu. Aya wandinokuda unaimweya mchene, harode basone mande koda bala da basada baba yada inanosa. Unandimi mweya wa Mwari, helere besende na mando na mohonda naka. Mweya
kundimba onare kundibatsira pandinodona mupenyu wangu pandinokundikana. I want to know kuda hold my hand, hold my hand, hold my hand. Oh God, I might be talking to somebody here. Urikuti but we have a Father who sticks closer than a brother. His name is Jesus. Whether wakadonetswa nechivi but kuna mwari anoregerera, whether wakadonetswa nechivi andati kuna mwari anoregerera. The Bible says hakuchina kupomerwa mosha. My God, hakune avo vari muna Kristu. Whatever you have wronged him, do not run away from him, run close to him. He's lifting you up tonight. He's lifting you up tonight. Come back to him. He needs you. He wants you. He wants to set you free. He wants to heal you. He wants to change your story. I need your touch. Once again, Lord, I need your touch. Once again, Lord, I need your touch. Once again, Lord, I need your touch. Yeah, once again. Naimbo shumira mwari shoko richibatika richishandura vanhu asi zvakapera. Ndiri kunzwa kuti pane chakabuda chakatiza mandiri. I need your touch once again. I need your touch once again. Once again, I need your touch once again. Lord, I need your touch once again, once again, once again. And you know the apostle, but you know zinzwa kuti hapana chakatama mandiri. I need your touch. Ndineva ndinofudza but ndiri kunzwa kuti pane patakamira. I need your touch. I need your touch. I need your touch. Ndaishumira ndichiparidza ivhangeri vanhu vachitendeuka but ndiri kuzinzwa Mwari kuti pane pakamira, pane chandisisina, pane chakaenda, pane chakatiza. I need your touch. I need your touch. I need your touch once again. I need your touch. I need your touch. Lord, I need your touch. Your touch. Once again. Once again I need it. Once again I need it. I need your touch. Once again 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 I need your touch. Lord, I
I need your touch. Pane chakaenda, pane chakabuda, chamakambondipa chakaenda Mwari. I'm talking to somebody here. You work in the house of the Lord. Nozinzwa kuti pani pawaipuwa but wadzikira. Hayana monde na mayanda na mahaso na mahai. I want you to say, Lord, I need another touch. Varipechko, varipechko, varipechko. Kukubata, varipechko. Kukushanduka, varipechko. Kukurestore, varipechko. Kukurestore. He's calling you. Come back to Him. He needs you. He needs you. I need your touch. Once again, I need your touch. Oh, once again, Lord, I need your touch. I need it. I need it. I need your touch, Lord. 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 Andina chandino intagara ndisina ruoko rwenyu. Andina chandino kona kuitagara ndisina sonzo renyu. I need your touch. I need your touch, Lord. I need it. I need it. I need it. I need your touch. Andina chandinoita chinobatika kana ndisina ruoko rwenyu. Samson said, Lord, I need your touch one more time. Ndinoziva kuti kune chandakutadzirai, kune chandakatadza, but I want your touch one more time. And his strength was given back unto him. I'm talking to somebody here this night. Wadona unaweza waiboitira Jehova waishumira, but wadona, but tonight God is coming to touch you once again. Once again. I want to pray for somebody here tonight. You are saying, ndinezva ndaimboitira Mwari, zvandisingachaiti, ndakadona zvekuti ukazvitarisa haumbofungiri kuti wakakodzera kunge uri muuvepo hwaMwari. But ndatumwa naMwari manheru anhasi kuzotaura noumwe munhu. Come back to Him. Right now I'm going to make a prayer and you are going to receive another touch. You are going to receive another touch. You are going to preach like never before. You are going to sing like never before. You are going to serve like never before. Vanhu vaitoziva kuti ndiwaichaira muchechi, ndiwaiklina machair, ndiwaiklina kumatoilets uchiseva Mwari, but something happened along your journey with God and you backslided. Come back. The Lord is in need of you. God bless you, family. God bless you. Let's meet next week. Love you so much.